chokwadi chikashaya rudo uroi chigaro chega mukanzo chinzi chinogara astereki inhau yesefa yakaiswa mukati yekugona kulimita zvimwe kuti zvisanopinda musaga ugone kudyika musha zvova kuti munhu ega anofanira kunge aine sefa pakati pebhureni rake nemuromo handi chese chafungwa chinotaurwa chimwe chacho chinofanira kudarika nekurefinary yesefa anoitwa kumachechi mazhinji acho akadestroya vatendi instead of building them because vakaenda kunoita disciplinary yacho havana sefa vanodarikira maboundaries vanoita sekunge vadzika kubva kudenga kwauya najehovha vari kutokuudza kuti nyaya dzako tadziona tiri kudenga maitiro ari kutoita atonyanya vanhu vanokonzera vamwe kufunga kuti havakwalifai kunamata mwari ikoko ukatoona kuti daro wadarikira boundary haugone kusvitsa mwari kuvanhu zvokuti vanhu vanomunzwa sekunge vasina mudhizeri ukatoona wadaro watadza maridzo ukabatsira vanhu ukabatsira hama ukabatsira ani hazvireve kuti waamwari wavo ziva paunoperera muupenyu hwevanhu.